Pano pano vachitichitaura. Vakomana ndikandovaroora zvamai zvose musi mumwe. Zuva rimwe. Mbudzi, ng'ombe, hembe zvose musi mumwe. Mari dzavo dzose. Zvamakanyanya. Eh? Oh. Unonzi kunyanya. Ndike kutanga ndakabata 1.2. Inotevera ndabva ndabata 3.2. Uchitovaroorera. 33 mawaya ndakabata musi mumwe. Wo vanhu vachitoroore. Ndaiwana mari yechikoro kosa igore. Kare. 2015. Vamuchiri mudoko asi. Ah, ndakakura. Ndakakura asi kuti kwangova kutambura. Kwaiva kutambura. Ndiri kutarira kuti Asi vanhu vaifungidzira kuti ah, baba vanonga vachapanduka. Nemari yavabata ega. Vanhu doro kana. Vanhu vazhinji vamumwi doro. Asi makaita zvinhu Mopinda chechi. zvemusoro. Mazuva ano ndaiva kumasoro. Makabvireko. Kwakazoita kawadi. Matana matana waikawadi. Apa saka kuda ndisisi. Kudzinga vanhu kudaro. Ndogona kudyira muchiplastic. Vanhu vaMwari makandirambidza mose indaneti yose kuita riot kundiitira decampaign kuti ndirye chingwa chekuBurkina Faso ini. Zvakanaka. Zvina kushata. Ini ndakaiswa zvepadhaiti sekuru. Eh. Eh. Handanyanya kuwanda mafuta. Vanhu vari kudero. Eh. Izvozvo handisi kutorya nhasi makuseni 4 o'clock muduma mochema. Motochema. Ndarwadziwa zvemi. Zvino ndofa here? Ndamuka mana 6 kunogadzira porridge. Temo wakatochinjiwa. Wakatochinjiwa chikafu. Ndakatochinjwa. Umwe kwedu wakatochinjwa chikafu. Ini ndiri kuchinjwa nevanhu vepurogiramu. Hanzi ndisarya ichi. Eh. Sekuru vacho vapoindibikwa nguo. Kana chinhu chinoita hanzi chisaryiwa ka. Vanhu vari kuti hanzi ndanyanya kuwanda mafuta sekuru zvatoshata. Asi hachina mafuta zvi. Ichi kechi. Hanzi ndinofanira kudya zviviri izvi. Ndinopona. Ah, choda zvimwe zviviri. Pamusoro pezvi. Izvi handinoda kutotevedzera vanhu hanzi ndiondi. Ndoda kuvatevedzera. Ndikasaonda tichanetsana. Navanhu ivavo nditaura Eh, zvezviviri izvo. izvi ndo zvandiri kurya izvi nhasi mandirambidza zvekumashure uku munhu wese wakakomburena saka nhasi ndinorova izvi hino iri handifaniri kurimwa kai iri handirimwi pane maheu angu i think mamaona Ari mumota. ndoda maheu ndotonzi zvemaheu iwaya haiti ndoryei saka muupenyu hwangu right ini kanzi ndanzi two saka ndicharova two zvangu izvozvo hazvina problem zviri ndakanganisa kuverenga ndiro dzakashota idzi 1 2 1 2 3 4 5 6 7 2 4 6 Ah, Zvinokasira kubaita. Basimba waendepi? Da kuti ukara makati taloko. unoda chebhurani kwacho ichi Mukusanganisira. Chibaika baika. Vapedza zvinoita kutoloka kudai. Kuti kana chiri flat kudai ino. Amweni pandatongobata kudai chato. Eh. Pamwe kukola kola. Ndatochiti ndachitoti chitachi ndaka ndichiona nokuti. saka tiri kungogadzira chingwa vanasekuru vafambewo vadla Saka zvoita mari. vangozviona tatenga 3 loaves dzedu nasekuru vanofanira ku vatofonegwa ndimwana wenyu afona sekuru Eh mwana. akati masvika kwazvo kwazvo here baba zvikandasvika nhachizvihwa angadanzira chaizvo Hanzi imba ikwayo. zvikanzi imba ikwayo here inorehwa iyoyo Iye haana kuziva kuti sekuru vabati inokwayo zvikanzi nemukomana uya ko mari makanzizve kuetai madzosegwa here zvikandadzosegwa aiwa vana mbonditsotsa waseka akati zvakanaka Eh, akachida kuziva kuti mari yangu inodzoka here zvavanzi vafambe nemari kudai Saka mari yangu inodzoka here? Eh, kasi zvamandikwereta mari inodzoka here zvanzi aiwa ndadi ndadzoserewa Watozoseka azotonzwa kuti atoseka zvake vari pavari. pamwe pese apa anga asina kufara Ndandoti nhasi zvangu. akati mari yangu iya haidzoki sekuru mageza here gezeswai Eh, uya mumvura tambogeza. Saka aiwa Inyaya yekutoti foni yangu Ndavati- yakafa. ndaiyekera Tora Tora tora. mapikicha. Tora mato. Plus tagona ka vanofamba vachiti ndakaryawo kwemwana unonzi ah, takagumisirwa mushira. Ah. Zvakaoma hazvo mwari. Takana chimwe chatikamboisa mukamwa. Hmm? Mai Simba kana sekuru vakazouya gondo gunotevera nyangwe musina movabata kwazvo seizvozvi. Ende mune nzvimbo yakanaka. Mm, vane nzvimbo yakanaka paine mvura. Mm. Pari private. Ndi munoona nemiwo munoenda muchifara sekuru kuti ah mwana wangu ndamuona. Mm. Shuwa. Zvakanaka izvi. Asi uyo mudoko manditi mati zita rake makaribata Tendo. Chisikana ichi. Takazvarwa tiri 10. Alright. 8 boys. Ehe. 2 girls. Ehe. Uyo. 4 boys dzekumberi kwangu dzakarova pasi. Alright. Ini ndava mukuru we 4 boys dzekumashure. Ehe. Musikana wekumashure wakarova pasi ukasara sisi vakuru. Saka 5 vaka. Takatombouya mwedzi wapera paseri. Oh, ndopamanoti kunhamo ye. Kunhamo ku. Alright, alright. Vakomana umwe ndiani imimi bamunini Steni. Bamunini Fele. Kuna kuna Fele. Chia ino. Steni ndokupedzisira. Alright, kuna ichi ino ichi. Mukondopa manhamba awa. Eh? Kuroora kwamahenga. Eh, kuroora ndaka taidzidza nandaka zvezu. Eh, vaona vana vangani? Vatozadza imba. Ah, ndakati aitamba tose stereki na. Musikana musikana wana vakomana vaviri. Secondary ndiyo takakazenge tasiyana. Iye anazodzidza kwaMutimwe here sati ava uko. Makomo kwaMuroyi uko. Ndiyo uko vasina basa pamba paya. Mukomana. Ndaka. Alright. Ipe sekuru. Kamunin'ina kake kairova chikoro kana iye wairova chikoro zingaiti. Pamba pawo mumwe mupurisa nemusoja mumwe uri kuzesa vasikana vaviri maticha. Uyu munin'ina wake kwaiona Molina handiti airova chikoro. Ngaugare pasi iwe. Kana aenda ka. Kuti kuroorwa ndokunonetsa. Namolina. Mainini paakatouya izvi. Sunday Sunday takatouya tikatoita 3 hours. Mogona kupima tinawo kumba kwangu vati ndakarwadziwa ndakawaigona asingaiti handizivi chii chakazomboitika vaiti ndakarwadziwa nokurwara kwenyu bamukuru ndavanga vakatofona kuti sande musaona kwamunoenda chero kuvari kuzomutuka amboswera neni handiti chimbokuonai simba naushu zvana zviviri tandi pamusoro Manyini vari kusvoda kuitira havagari pavanhu nyange tiripo isu musafunga kuti ndimi vavari kuitira havagari pavanhu ava vana mai vekubereka zvina baba chaivo anosvoda basizivi sei vanatsano vauya vamonzwa achitanga kubvondora bvondora zvemari vapei sekuru Idyai sekuru. Kamuda kutanga manamata here? Kaindinamateni. God bless our food in the name of Jesus Christ. Amen. Aiwa idyai. Zvabviswa zvose zvazvautumwa. Right. Zvabviswa. Mutende akagara pasi ke. Agara mirira inini ndoda kumupa chingwa chake. Oh. Mugadzirire. Ukagara wakaronga kuti wakati ndichadai, wakati ndichadai. Kuronga mhino. Taura henyu. Hauzivi mangwana kuti chii chaitika. Ipapa pamwe nezuro maka makatoronga izvi. Ndakatopera Kuti nhasi ndisipo. ndoda kudai kudai kudai. Ndatoera ndisipo. Vapindira rumwe. Vatondivona ndiri muzhira nditoenda kwandaenda. Oh. Matina kwavainda. Vana mai vatoronga manje ndinoti ah mangwana ndakakuti. Right, tipa uyo zvaita izvo.